besa ezitora kana kekumusha kanombonaka kanomboshata zviri pa2 ndotora rimwe rekiso kutoita sipo yakuenda nadzo kumusoro kuda kuno idzo dzimwe ndedzepaedza dzekuti aiwa ndo maitira munoita kumusha amene kuti kumusha vamwe vanoita seyo but ndozvatozivawo kwedu isu pagutu kuchiita izvo nawo tava kuno kulowa Gweru tingoita the same thing hambotodzishanduri because ndakamboita zvekushandura dzimwe last time ndakazobayiwa nezvimiti izvi zviri sei guys yo tiri kuno kuChibhorani but bhuku ratauya kusiri kusha I think hatisisiri muShagari amire kunzi kuchi kudhuze nechikoro chaimbogara nagogo kare ndovunga ndokwasabhuku machaka yakati manaka mhendo kune mashops kunoku ndokwatisaka apa taifanira kunge tawachira apo papatona mwakomana watobva izvozvi tinononga kuti rakaklipi kedu saka washeni yangu ndakutosukurudza apo ndopati kuchera mvura apo mombewo dziri alongside idzo woziona mobe I think dzinouya kuzomwa mvura ipapapo saka tanovati hatingamiriri kuti ivo vapedza tozotangawo time yacho wedwe nhasi we are very much off ndo zvaitika tauya tisinawo mabhaketi nozviona manje ndatokumbira zvikomana zvazviri pana pabhaketi ravo kuti ndizadze dhishi rangu iri ndikazadza ndodai ndoendepi ndosukurudza kavachitsei papapa zvandiri kuita anoona 1 hembe yangu ndanzwa nekusukurudza ndamanya ndichichera Chibhorani chava chinetsi zvacho mvura Chibhorani chavo hachinetsiwo mvura saka ndadaiwo haatombomiri kuti ndekera ndosiyawo imwe ndasoka ndambodzisukurudza vasati vaenda havakomana nacho saka hazvisina sipo ndosiya izvo zvichimbonyukiranawo zvimiti zvamunoona zvakawanda izvo ndo zvatiri kutonanika kuti dzidonye moona manje apa pane kasola uya kuno nakamota tida kutozokasuka kamota aka yani dzimwe hembe dzekatonanika kaya nekasola kari kuchaja mafoni mukati umu atinozoedhitisayazve ozviona manje ndouya kuno kuzvimiti uya kuzvimiti kuzvitondo yakuzvitondo ndakukababaruka kuzvitondo saka chitondo chakoda chitondo chakoda dzingodonha mvuravo zvisafamba zvikangoita sekunonzi ndodii kuisa pazvitondo hembe yobonga mvura kuzviona manje ndo zvatiri kuita kusvika kumusoro uku kuchazara zvese kundoisa hembe dzangu zvandiri kuita chimota chedu chobva chachigeza chimisonso chifochuna chifochunululu ona manje
Mzake koko. Apa zvichavina kumusoro uku ukasvika kuna hello injani saka apa takutora izvizvi kuti ndobesa tozitora kana kekumusha kanombonaka kanomboshata zviri pa2 totora rimwe repiso kutoita sipo akuenda nadzo kumusoro kuda kuita dzimwe ndedzepaedza dzekuti Aiwa. ndo maitira munoita kumusha amene kuti kumusha vamwe vanoita seyo but ndozvatozivawo kwedu isu pagutu kuchiita izvi naau tava kuno kulowa Gweru sungoita the same thing hambotodzishanduri because ndakamboita zvekushandura dzimwe last time ndakazobayiwa nezvimiti izvi saka angodzinanika dzakadaiko zvinezvi handidzishanduri kuzinanika dzakaita direct saka ndizvo tasaone masinga ava atofanira kungochiwachira ndokwandaifanira kuwachira paa pane mulaini mombe dzekuno kudzikatoleza in the afternoon anoti padzitohuya dzozvirwa uya dzichongozvirwi ndiwo zvawakaakira unogona kutina zvaunodzitina seidzi nekuti mbuka nyange ukatiputeke ibva pane haizviwi saka unoitina sei mombe iyoyi